chipo cheupenyu nenyasha dzavo vatitendera kunge tiri tese muzuva ranhasi indau yapano tirigorere nemishoko ramwari ravatsiridzira pamwoyo wangu ndigone kusheya nenyu ndada ndiverenge kubva kubhuku yamabasa apostori kana kuti Acts 28 from verse 3. And when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on fire, there came out a viper because of the heat and fastened on his head. And when the barbarians saw that the venomous snake was hanging on his head, they said to one another, "No doubt this man is a murderer, whom he has escaped from the sea, yet vengeance suffer him to live." And he shook off the beast into the fire, and he felt no harm. Father, we thank you for such a time to write up in your head. It's the word that is the same to connect you to the Lord Jesus. Amen. Kanyaka ndaverenga kachidimbo kerimwe dambudziko rakamboitika Paulo aine vamwe vake vachifamba chikepe chakaparara ndokubva vagona kuenda pane kamwe kachitsuwa kaisland kainzi Malta. So vasvika ipapo hanzi kwaitonhora uye kwainaya ndokubva vaveserwa moto. Savari pakati pekudziya nekuda kweheat kana kuti nekuda kwekudziya nyoka yakabuda mumoto yaiva mukati mehuni ikanomuonera ruoko rwaPaul. So vakazviona vakati ndonga murume uyu imhondi chaiye nokuti nyange ararama pakuparara kwechikepe but zviri kuramba kuti ararame. So hanzi vakatarisira kuti achawira pasi because it was a poisonous viper. Asi Bible rati akabva azunzira nyoka mumoto and he felt no harm. Nyaya kuda kutsimbidzira nekutaura masikati anhasi ndekudziya kana kuti hiti. Ndinoziva kuti kana kuchitonhora munhu anoda kudziyirwa. So vanhu vepamauta vakavesa moto nekuti kwaitonhora uye kwainaya kuti vanhu vadziyirwe. Asi mukudziya ndomakabuda evipa, epoisonous snake, ikaenda paruoko rwaPaulo. Chiri kudiwa apa kuda kudziyirwa nokuti kuri kutonhora kuri kunaya. Chisingadiwe inyoka yaenda paruoko rwaPaulo, which means mulife zvinhu zvatinoshuvira nekuchemera kuti Mwari tiitirei. Ufunge Mwari vanoita uye vanogona. Pane dambudziko ndeapa. Kana munhu asina the ability to deal with the viper, anogona kukuvadzwa nezvakanaka nokuti kudziya kunodiwa kana kuchitonhora. But kudziya kwacho kwabudisa futi nyoka iri kubuda mumoto. Kurati papanga pachitonhora kusati kwane hiti pasina munhu waveswa. The viper was there and aina kubuda ikaenda paruoko rwaPaulo. So ndikureva kuti zvakanaka muupenyu zvatinochemera kuti Mwari vaite vanogona. Pane dambudziko ndepekuti pane zvinowanikwa mugare zvimwe zvacho zvinotoitira kuti nhaka dzekunamata nokuti zvake zvaaraiti. Vanhu vane pfungwa yekuti aiwa kana zvichinetsa kana zvisina kumira zvakanaka unonamata Mwari obva akukomborera. Ichokwadi ndizvo zvinoitwa, unonamata Mwari vakukomborera. Vana veIsraeri vabuda muEgypt vachienda kupromised land kuKenani. Vane nguva yavakatsvaka kuda kunamata Mwari wavakagadzira vega, vakaumba chimhuru, vakaumba negoridhe. Goridhe iri vanga vapiwa seblessing vari muEgypt. Mwari avaropafadza negoridhe. Goridhe iroro vakaripa kune mufundisi ainzi Aaron, akaumba chimhuru, vakatanga kunamata mombe chimhuru chagadzirwa nezvipo zvavakapiwa naMwari. Inini ndaifungidzira kuti machallenges ndivanoita kuti vanhu vagare vari kure naMwari. Pandikazodiscover kuti even zvimwe zvinhu zvikaita zvakanaka, kune vanhu vanosuduruka pana Jehovha nekuda kwekuti zvakafanira nekudada. Tine vanhu vekuti unofungidzira kuti munhu ari right nekuda kwekuti zvinhu zvake hasati zvaita right. Zvinhu zvake zvikafamba zvakanaka, anosarudza vanhu vekutaura navo, haacharileta nevanhu vese, ane vamwe mabatiro aanoita vamwe vanhu. Kana paakudziya kune nyoka inobuda ichimuonera ruoko rwaPaulo, kureva kuti pese pane breakthrough panoda the ability to manage chaitwa naMwari kwauri. Unomanaja sei? You must know the purpose chinangwa. You must know the plan urongwa hwaMwari kuti sei vatendera kukupa ropafadzo yakaita zvichida imari, zvichida imba, zvichida imotokari. Nokuti mamwe machallenges andinoona muupenyu anouya kuvanhu when things are okay but when you are not okay upstairs. The first challenge
njiri mbaibo, Genesis 2 verse 5. Mbaibo noti mwari ya wanakutendela mbura kaya panyika. Mugate nukutikuwa msa munu unorima ivo. Which means, mwari wano respect the ability to manage than the desire to be blessed. I'll repeat. Mwari wani nge wanuko shesa, kugona mzumbata jaka naka jawapiwa jacho, dani kungo jichemera kutindipei. Nukuti tine wano wekuti kana mwari wako wanida nyasha, imbaya waruku waka ya pera, ule wano wa usha guma kutawura nao ende ya usha katika ende ya usha kutu, nekuna matakwacho unuteta kufuzi kwa tiku kita tese, wa you become busy, nechini cha waka piwa na mwari, waka busy na matamwari wacho. Apana asika ame breakthrough, apana asika ame kuzia, asizaki baka kuzia moto, nekuda kwa kuzia, kune nyoka ya kabuda. So naona mtipese pale breakthrough, pese pale jimdo, for example, fish. Ability to separate them in one yama as a mature shall live for you. No kids and go up. No good in the no muda. At the open fish can at the fish. No paranoia. No shit and put up. No good in no one. So when you are putting one of the tasks of shame of Stanley Pavazo, one man is one man, one man is one way. Shall not be to Wingua. Shall not share to my day. It's your party. We are blessed to become a blessing. Kanawan mana itu sembat zau?
pane kuti vanhu vanzwawo kunaka kwamwari nokuti wakomborerwa vanhu vanoti dai mwari atipawo zvedu nokuti taipi yakapiwa yacho ipataiti hama dzangu kudziya kwakanaka kana kuchitonhora zani takaveserwa moto tikatanga kudziya asi nekuda kwekudziya mune nyoka yakabuda saka zvakanaka zvese zvatinoda satani haapete maoko kuti haane breakthroughs zvake zvaita muregedzei anokwenya magoni anonetsa vanhu vari kulevhu iyoyo nhamo dzine mazera kwaunofungidza kuti hakuna nhamo yenda akakuudza vane nhamo dzavo kumusoro ikoko vaunoona chifamba uchivaiura savo vane nyaya dzavo pese panodziya pane zvinobuda dai mwari atiwanira nyasha nokuti zvatinoshora indaiya kuzoita munamato kuti mwari vakuropafadzei saka nekunama kwausariwaikwanha uyakuzopano kuvadzidzisa kuti learn to manage the blessing ziva purpose chinangwa chamwari sevari kuropafadza ziva plani yamwari kuti kana ndaropafadzwa ndinofanirwa kuitei have the ability to manage the blessing chinangwa chamwari pavari kuropafadza une vanhu vaunofanirwa kurangarirawo but unoziva kuti tine kumwe kuita kwatiinako sevanhu kwekuti pane kuti vanhu vazive kunaka kwamwari nokuti zvedu zvafamba zvakanaka tinogona kutarisira mwano pasi vanhu vatisapozi kudzidzisa nekubatsira hatioita saizvozvo kana zvedu zvichiita zvakanaka unonetsa kusvikirika mwari vakupa nyasha dzekuita business mwari vakupa nyasha dzekuita zvinhu zvinoendeka but munyasha idzodza hauchaona nyasha wakuona kungwara nekugona kwako vanhu vaurisapozi kubatsirawo nokuti mwari akuwanira nyasha unovatarisira pasi unoziva chese chiri muupenyu hwemunhu ndakadiscovha kuti chine nyasha dzamwari despite mafungiro atinoita kuti kungwara kwangu kurongeka kwangu maconnections angu nokuti variko vakangwara variko vane maconnections vasina kuachivha vasina kuita kana kuwana zvawakawana kuda kuti nyasha dzamwari dzakangoiswa mumauri so uka munhu anonzwisisa grace kana kuti nyasha haagoni kuchinyira mumwe munhu ukaona uri kudada mauri nyaka uzive chinonzi nyasha dzamwari hazvibvi pakungwara parunako pakuziva nevanhu zvinobva pakuti mwari vakutendera kuti zviwane so kunamato wangu weropafadzo kuupenyu hwenyu madzimai ndewokuti kana ropafadzo richauya tichirarama zvinofadza mwari tichiita zvinoita kuti mwari vanzwa kuti hamuoneka ropafadzwa zvekuti kune vanhu vanofanirwa kuziva kunaka kwamwari nokuti one zvakanaka zvinoi muupenyu wavo inagogo wangu kudongosha saraiti tikaendako pane vaiita munamato kasa vaitinamatira sevazukuru vainyanyodzokurora zita rangu zvotovamazukuru vakakomplaina kuti gogoita kanamatira sevazukuru tremo munongona matsoko mwari tremo mwari tremo gogo wangu wangobva kuda pachiyero kuti anotirashuka oshuka inyadzarwa it just takes the
tinongwanyasha dzamwari so kana wanzwisisa nyasha vanhu ngavagone kuonanaka kwamwari nokuti nyasha dzakaitirwa kadzidza muchira fulani nepeposi yamwari kana uropafadzo iva utiropafadzo kumuri yekwako regera kuva dambudziko nokuti iwo zvinhu zvako zvaita zvakanaka vanhu takaveserwa moto pamauta kwainaya kwaitonoa ufunge tinouda moto kana kutonora muchaya asi chatisingade tiri kubuda mumoto wacho saka chese chaunoda muupenyu chinotakura futi zvinhu zvausingadi zvakafanana munhu wesandosada akuna munhu anoda basa wesanda mari saka unozomutsvaga basa kuti uwane mari chinangwa chaikumari kana uchida basa shanda kamwedzi wopera woregera kuipiwa woti aisa okay ndakainda basa audaro wakainda mari mubasa saka mari yakavibva mubasa saka ona chaiwegati ikanda puresha imari kutsvakao ndiyo but nokuti yakaiswa muprocesi yekuti ukashanda unoiwana saka unopedzisira wanoda kushanda kwacho kuti uiwane zvatinoda tinozviziva but tinogona kuibva kune zvinhu zvatisiri kuda kudziya kwakanaka kana kuchitonhora but kana nyoka yakabuda nokuti kwanga kwakudziya kwanga kwane hiti zvoreva kuti pane chinhu chinongobuda bedzi kana breakthrough yapo tinoda kumaridzwa zvaka dai mwari atiwanira nyasha nekuda kwekuti vazhinji vedu tichaveserwa moto tichanzwa kudziya mwari uchatinzwa minamato yedu mari yacho ichabatika dzimba dzichavapa zvinhu zvichafamba zvakanaka wopedzisira wakutaura mashoko kuti nevanhu vanoshama unonongozaida kuti zvinhu zvakatanga kufamba zvakanaka wao wega zvanga zvaimbofamba zvisina kunaka une mumwe wako unonzwa sekwedu yaikudzivisa aipasiya moto ukaveswa tikatanga kudzirwa tinenge tichifara but zanzi pakabuda imwe nyota mumoto imomo hama dzangu kune zvekuti kana wakomborerwa kunamata mwari kutya mwari kuziva chinangwa chamwari kumanager the blessing tikashayika mauri nedenge rekuti rinokuda rinogona kuti aiwa moto ngauregere kuveswa nga kutonhorwa kudzi mungu wakuri nani pane kuti udziye moto une poisonous snake inokuruma uchifa ipapo ipapo but kuti mwari vanehanya nendo neupenyu hwako vada kuti moto wacho uveswe breakthrough ive udziyiwe asi nyaya iripo gona kumaneja the blessing neropafadzo rekuya muupenyu kwese kusoro kwaunoda kusvitswa namwari kune nyaya dzeko dzinotoda kudisciplini kuti zvimanejeke zviite zvakanaka uno waunoita uri kuzasu hautenderwe kuitike kuti wakumusoro every level ine maprinciples anoigaidha tine vanhu izvezvo vari kumakuva vakafane nzara vakabata mari zhinji ikavatuma kuita zvisina basa upenyu hukashaikwa pawaitofamba netsoka chiti mwari ndichengetei avo akutodhraivha namata zvakanyanyisa unoti umwa uri korekti waanoita nekwatakwa yakawandisa nebreakthrough yakauya saka nyamba dzauri 1 uchifamba netsoka wakutozodhraivha hako dai mwari atibatsira ropafadzo yatiri kunamatira iri kuuya asi usazokanganwa chinangwa usazokanganwa pulani nepeposi nokuti mwari une chikonzero sei ari kuunza zvinhu izvozvo muupenyu hwako mwari unofadzwa nekuona munhu munoziva jesu wakaita minana kana topedza jesu wakaita minana John chapter 6 hove nechingwa zvakawanda asi pakasara chingwa jesu akatiunganidzai zvasara muise mubhasiketi haana kuti simba richiripo reminana rasai chingwa icho ndinowanza chimwe ari mwari weminana irespect kumaneja zvinhu hapfature nyangwa chigona minana haana kuti jesu ato achiripo minana yacho tinoita rasai chingwa chasara ndinodeclara chimwe vakati zvasara izvozvo taakuzvichengetedza nyange simba riripo rekuita zvimwe have the ability to manage unonamata mwari anoita
kuita zvizhinji but pazvishoma zviripo have the ability to manage. Ende chimwe ndakadiscover pamunana wake chingwa ndoti akasara hove dzakapera ndakandetseka kuti kuhove dzinopera sei ariwo masimba ose inda hove dzenharo anoita munana wekuti hove nechimba zvinowanda but pakudyiwa hove dzinotopera asari kana one. Ndikangodiscover kuti une ziva taiti vanhu vaainavo unozvaita kuti patinoanaka kuti mwari ndipei zvakati ndipei zvakati havanzi munamato chete vanonzvera kuti mwoyo nokuti mumwoyo mangu ndomakavigirwa the agenda sekuchevera zvinhu izvozvo pamunamato unoti mwari ndipei mari mumwoyo mangu unotoziva kuti mwari akandipa mari nochengeta nherera mwari akatarisa mumwoyo anosona kuti uri imwe zvako uri kuda mari yacho but wakazembera pakuti zvitenge zvinonzwisisika hoyo dzakapera chakapedza hoye jesu haana kutodhikira kuti dzionekwe futi why vadzidzi vake 3/4 akavatora kufishing so vaitoziva masei mabhaya zvokuda pakasara dzimwe vaitora mabhasiketi vakamuzvenga so jesus was now managing his team even pamiracle saka toona pamwe pato mari zhinji haubate but aurava nenzara mwari ari kutokumaneja chaunotochemera kuti mwari ndipei havakupei toto but vanokusastena hauibatei chesh unongowana nyasha dzokuti zvinongofamba wai nokuti vanenge vachitomanejawo iwewe kuti hove dzikasara peter haonekwe pachechi hove dzikasara john hatimuwani nokuti akomana ndeefishing which means the character of a person can be a blockage to a blessing misodzi iripo tichichema kuti mwari ndipei vakatarisa tai pemunhu ari kuchema havana problem navo hamusana kuti vabereka aa mwana wai kuti chema hunyungu kudiki kureti vari kuti kuchema haisi problem nokuti chauri kuchemera tikatokupa ndoyatoo problem saka chema hunyunguduki rega kuita type yemona iyeyo nokuti ukachema mwari vanongoti chema hunyunguduki kuchema kuri nani pane kuti kupe izvi zvekuti unopedzisira usanamati kana towarasika ropafadzo yese ichakubvisa pamberi pamwari ngave munamato wavo kuti ngaregere kubata upenyu wavo mwari ndiperopafadzo imunipe nyasha dzekumaneja uine kushandisa zvinhu zvakakodzera regai ndinamati father we thank you for your word thank you for speaking to us patichadzirwa motoraveswa patichavaka dzimba nyange nemotokaro zvizhinji zvichauya muupenyu every breakthrough ngairegere kuya nebreakdown tekunamatira the ability to manage to know your plan and your purpose ndakambopinda maokeyo kune shelf nedoro wogoita chimwe chikabhadhi so chinenge chikirini chegrasi chine doro futi ndopandisa kuti doro racho rine maklasi rimwe ratiri kushaudhirwa nevanhu vakaparare ndoriro risingakiyirwe kwasatani kwacho hausi kunwa quality futi pamwe pacho ingotendeuka oso wosatani wacho hasitomboda kuti unwe chaiwo chaiwo ini ndakabvunza ndikati koiri rakakiyirwa iri how far zikanzi kana waakuda iri maneja ndiani makiyi kune unonwiwaona maneja wogoita wokungotora wonoenda patiwo ndo unokonzera noise hysterics yo uzati hauna maneja mukati wazi una maneja unenge unomanejeka so kakudzidzisai fodya havana kudzidzisa life chavakakufundisa kunwa ane makiyi eupenyu ndiye wandiri kushumira panapa raise your hands ndinamate newe ndoda kuti muite munamate ushure kwangu itaishe jesu pindai mumwoyo mangu ndinokugamuchirai kuti vaishe uye muponesi soupenyu hwangu ndidzimei mubhuku rerufu mundinyore mubhuku reupenyu kubva nhasi dzamara nokusingaperi mweya mutsvene wenyu ngaafambe neni udzamara modzoka muzita renyu jesu amen tiombere maoko hama dzangu tiombere maoko bhaibhori rangu rinoti pakatendeuka mumwe chete denga rinopembera let us join the angels by clapping hands and thanking God for the souls mukuru wemutambo aripo vati yakashota chefu aripo
bosi varipo dhara riripo rinoremekedzwa osa pane nguva yekuti unogona kubosta pamba so ndiri baba vepanapa muri kundijairira ndiri baba vepanapa unozonzwa kuti gasi rapera unozoona kuti handisi baba ndiri munhu wepanapa iyi yako iyi ndiri mudhara baba ndini dhara renyu ndiri dhara renyu tsano muchipedza kudaro gasi rapera uchaona kuti uri munhu weipapo unochipa ka pakashayikwa nyasha hazvibude iwo unovimba naniwe una here wawakasarudza kuti this is the master of ceremony pazvinhu zvangu ava ndotete vangwa pazvinhu zvangu ndoba munini pazvinhu zvangu ndokwedu pazvinhu zvangu ndozvinhu zvedu chii chawakaremekedza ukachiita master of ceremony rudzi kudzidza kwako here uchaona kuti nyangwe wafunda kudaro unogona kushaya basa kwete nokuti hauna kufunda asi kambani wawasvika vanokuti hatigone kukubhadhara wakanyanyofunda unoita rovha rakaremekedzwa nzamanjega hurumende haizotendera kuti mushande pano neyatinokupaiyi endai kumwe unoita rovha riri kuremekedzwa satani akada kukuchinyira so hazvifambi zvakanaka iwakarongeka chawakasimudzira muupenyu ukachiita master of ceremony ukachiita mukuru wemutambo kune mhando yewaini isinganyari mashefu bhosi varipo that's why jesu akati kana matuta mvura chipai bhosi muvaudze kuti kwane vamwe bhosi vasingamiriri kuronga kwevanhu vanoti kana vataura shoko pane zvinofanirwa kuitika chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo inga zviri kushota varipo wani chii chawakasimudzira muupenyu akava mukuru wemutambo but tarisa mamiriro aita upenyu hwako izvo zviripo ivo varipo hapana chiri kubuda so ndinofara kuti vakaziva kwekuenda ndoda kuti udza rosaiti pako apa kuti ziva kwekuenda ziva wekuaprocha nokuti dzimwe nguva muri kuaprocha neanotochemawo neasingazive kuti waini bharengwa rati naiye mukuru wemutambo kwaakapiwa waini haana kuziva kuti yabva kupi kunoti ane kuziva kuri limited kune dzimwe metsi dzinoitwa nedenga so dzisingaitwe nevanhu dzisingaitwe nemabhosi auri kuremekedza nokuti naiwo vane nyaya dzavo wawakatemba chikwata chawakajoina ichi chine nyaya dzacho raunoti aiwa ndikashera ndakarova zvangu kapiya kangu ndombokanganwa nhamo iko kuti kukanganwa hazvino kuti kupedza ka iwe sei uchida kukanganwa pane kuti ipere aiwa usazvivhare ka inda uchida kuti ukanganwe nhamo hauziva here kuti kupera ndokuri right pane kukanganwa nokuti tsano mati kanganwei mozoita soba uchaona kuti mhetsi yandiri kutamba pano pakashaya jesu hazvibude vanhu tine patinogumira maripotesa unounza kwatiri baba itai zvaka pane patogumira ndaimboudza vanhu ndikati ukatendeuka dzidza kunyengetera nekunamata kuna mwari sedunga munhu nokuti pamwe paunofona kuma12 usiku dambudziko rabata mfundisi prayer ichokwadi tinokunamatirai pamwe pacho hatikunamatiriti takatonamatirawo kutakaroora ka ndikutaurira ka asi uda kuti imba yangu isheke here oda kuti imba yangu isheke iwewe manje uya unamate mhaniwe chopiisa ichi handikutokubatisa ka shuwa ndovarega madhamu ndoti pane mufana anamata ndiri mukuru wemutambo bururu pane imwe waini inongodaiwe nakristu pane zvinoda dunga munhu namwari wake ukavimba nemunhu pane nyaya tuma language tedu sa pray for you zvine time dzimwe time dzacho hazvibude unongoona zvisiri kufamba so but baba muri kunamata 1 iwo hausi kuita research ti munhu
anenguwe kuti apfu gami haa zvite akabatwa kote tato nyura ka teta nyura murudo aa uraemba yangu iwewe ndoda kuti udzidze kunamata Mwari sedunga munhu. Magadiko amadzangu, this is Evangelist Trimon Paringa all the way from Zimbabwe, Harare. I've been strand a FM church kwa Pastor Mudumo. Join me there from the 27th of June 2024 shika muswe Sunday. So a FM church ku strand Cape Town, join me there. Bye bye.